Finally manje zvanaka manje. Kwane bhende lapo kune FL Studio Mobile Boys, munoisa nonga asarirawo pakadai ameno ake. Follow my page and ndokudza kuti munozvita sei. Apa pa FL Studio Mobile panogadzira reading even recording, tinogona kudzidzisa zvese, but ndoda kudzidzisa kuti unogadzira sei reading rezimdance. Let's go. Open FL Studio Mobile, then wakwanisa kuuya pana pa plus button, then uya pakanzi instrument, unondotsvaga pakanzi keyboard, then uya pakanzi grand piano, symbol, then you can produce a mic. So kana wapedza kudai unogona kuuya panapo pakanzi green piano, then ubaya panapo, uya panapo, uya zvakata panapo, uya futi panapo. Not this one. Not this one. This is pitch yako yaenda pa12 because makodzi awatanga nawo angori pa12, 0 to 12, then 12 to 24. Yeah, so listen to this, then make sure to uya panapo wachona su, then uya panapo wati logo, then uya panapo, then make sure futi wadzesera futi panapo. See, then you start to end up, then come here, choose this, then take this one, so it sound better, boys. Listen. The next step, makwanisa kutora piano again up, uya futi pa keyboard yako, uya pa piano, then utora uya uti delete this, unongopa baya kamwe, uenda pakanzi copy, wotsikira apa for 30 seconds or 3 seconds, then ubaya panopurisa pakanzi paste, woti paste, wone pabaya futi papo ubaya pakanzi edit, then undo scroll so, then uya panapo ungodai, unongotsikira woze 3 seconds futi again, then utara podai, uenda pakanzi more, uenda paka select all, then undo delete so, then uya panapo woti ka bichana, unozuma, then uya panapo woti ka bichana, then ubaya tsikira futi apo, then uya woti copy, then uya uzuma,
wouya panapo wotsikira panapo woti paste. So watopedza kugadzira madziri, then wakukwanisa kundotutsira volume uye nekuteerera zvawanga wachibika. So listen. So after that nouya futi panapa wanda pakanzi instrument, then uya pano pakanzi part. Unogona kutsvaka part rako ringori simple nese pano part tombotsvaka mapart atizwiri. Okay, sorry, iproblem yekuti handina kulaita panapa, so but it's still readable. Then tora futi iri wotora apa woti copy woti paste panapa, then unouya futi panapa tsira volume yako. So this you see, after that wakukwanisa kutora let's say takuda kutora madrums. So apana madrums akatongopakwa kara, but kana usingadi kushandisa iwayo unobaya uko kuside uko, then uya panapa pakanzi empty wotsikirira for 2 seconds again, then yoregera uta pakati load samples, then ubaya papo, then uya pakanzi kicks, which means wakufind makicks ako. Let's see this one for zimdance tokushandisa kana iro riri, then wakukwanisa kuleya madrums ako. So ita saizvozvo. So listen. So unouya futi ipapo unongopabaya, so toya pakanzi edit, then wobaya plus button, then wobva papa woya pana pakanzi percussions maone, then unondotsvakawo izvi, then wakundobayira panapo that's like that. Unodzisira panapo kana chizwa chekuti go straight, then uti wazinzwa manje amaone. So unouya futi pakanzi plus button, then uya pakanzi shaker, then ubaya unongopatsikira futi same way, then uya pakanzi pakanzi 2 by 2 up pakanzi fill each by 2, then wangoya wangodai yako ngonyepa wangodai zvako, then reduce pana, make sure kuti wanyepa kuisawo chipisi chako chiti kwii. So reduce the volume for this.
shoot again. Ukona kunongochinja futhi. So kana moda zvimwe munondibata pa Facebook page pakanzi Tricks Fire Music or Songs, kana undibata pakanzi pa YouTube munondibata pakanzi Tricks on the Beat. ndo panenge pechizoya one by one. So tokudzai kuti rinopedzwa sei uye mucharimaster sei, muchazoita sei. Boom.